Mutare kunonzwa Mutasa. Ndoda kwa Chief Mutasa. Pane svimbo yakauya ichitakurwa pavanhu vachiuya munyika muno. Vachiuya muno. Vakauya vakatakura chimbo. Vakomana vazoparadzana apa mukomana munin'ina Mutasa naNehoreka. Urikuzwa? Vakuparadzana pamharadzano pamazambuko apa. Urikuzwa ndikutaura? Chimbo iyoyo yakaitwa chimedu. Chimwe ndobva chaenda naMutasa. Urikuzwa? Chimwe ndobva chaenda naNehoreka uko. Chimwe ndobva chaenda kwaChirumanzo. Urikuzwa ndikutaura? Amen. Ndobva chaenda kupi? KwaChirumanzo. Nyika ine nhau, anababa wenyu havaziva. Urikuzwa ndikutaura? Nyika ine chi? Ine nhau. Saka ndiri kuti ndila kutumai vakomana imi munoenda kuna Chief Mutasa. Munotaura kuti izwi raMwari rakauya. Urikuzwa ndikutaura? Amen. Kana chara izwi raMwari ndiri kutaura vakapanga kutaudzwa nezwi. Imi ndimo munoti chaminuka asisvikirwa. Anga izwi raMwari. Urikuzwa ndikutaura? Amen. Anga izwi rani? raMwari. Saka ivo ana baba venyu ngavarekedza kuti vapostori vakarasika havana kurasika, vapostori havana kurasika nokuti ndovakauya nezwi racho. Urikuzwa ndikutaura? Amen. Saka ndati ndinokutumai imimi. Ndakutumai kuna Chief Mutasa. Urikuzwa ndikutaura? Amen. Mwaenda nokurukura nani? Naye. Chimboenda ida pandiri kuenda kubadzira makadhi. Urikuzwa ndikutaura? Ndiri pamutoko. Asi ndenge ndaenda apa. Pachirumanzo apa. Urikuzwa here? Amen. Tonogadzirisa nhau. Asi nhau yatinogadzirisa iyoyo tisati taenda munoenda kutora mvura yamunonochera negate muna Save. Urikuzwa nhau yandikutaura? Ndiri kutaura nhau yenyika ino. Isinei nevagere kuzorogwa. Ndiri kutaura nhau iri pano. Iri kunzi imimi kuti musvike nevana venyu zvakanaka ava. Upenyu hwavo hweupenyu. Makadzidzwa muchinzi nyika inochera Switzerland of Africa. Haingofuma kuseni yaSwitzerland of Africa munonyepa. Handizvo pane zvinotoitwa kuti igadzirwe kana yagadzirwa yasvika ipapo. Kuona kuti ndiri kutaura pano. Amen. Saka ndani chikumbira kutoenda kugadzirwa ungataura hako nhau idzi asi waone here tsvimbo iyo yakaenda naMutasa uyu. Vaive mukomana munin'ina. Urikuzwa ndikutaura? Munin'ina wechitatu wacho ndiye akazoenda paChirumanzo apa. Pamunoshedza kuti shumba inonzi shumba chi Mutasa. Munoti chi? Kwete Nyamuziwa ari paChirumanzo apa. Mazi. Ndiwo munoti mazi. Ndiwe mazi wacho. Unobva mashuma. Ndiwo kwaunobva iwe. Asi unoera shumba. Baba wako iwewe. Tetekuru ravo. Kutenga zvakutaura. Vaive mukomana munin'ina naMutasa naNehoreka. Vakamutaurira. Ini ndakutaurirai nhau dzenyu maidza musisazivi dzenyika ino. Urikundinzwa chokwadi. Mukanyora mabhuku mukareva nhema futi mukanyepa. Musasa. Sei akasungirirwa paMusasa. Zvaine chikonzero nepaMutasa. Kunzwa nhau yandiri kutaura. Yamusingazivi imi. Saka nyika ino ine nhau. Saka ndiri kuti kana ndakufunama. Ndoda werudzi rwako iwe. Ndoda kwaMutasa. Ukundinzwa. Ndoda kwaShumba Nyamuziwa. Kunzwa zvandikutaura. Ndikukuudzai nhau dzenyu magadzirwo adzo. Ndechinodiwa kugadzirwa. Zvikozomira zvakanaka. Kunzwa nhau yanakurukura. Handisi kuda kutaurisa. Ndosaka nechidimba izvomanana. Ndichikumbira zvandakumbira uku.
Zandapiwa. Gatera ndachaura. Yakunocherwa kuna save. Ine makarwe nemvu. Docha kwadi ichocho. Inani nemvu inondiruma. Andina garwe rinondiruma. Ndekuchiriri mtsimuneira. Ukundinzwere. Vakayambuka. Nakaguvi. Nanehanda. Ukundinzwere. Vakubva. Vachiuya kuno. Vakagara bhoera. Nazwere iwe. Vakagara bhoera kwenye shanga. Kunzwana wendi kuperetera pano. Vako vaigara. Ukundinzwere. Vabonchitevera hii. Vabonchitevera uchenda. Kuna kwa seke mtemo. Ukundinzwere. Seke mtema chi. Seke mtema chi. Kuna na wako man. Seke wakuya kuna kwa seke mtema. Kunzwana wendi kuperetera. Vabaka kuno. Vakuyenda kwa kuchivechi. Kunzwana wendi kuchaura. Ndakuchaura. Nyika yenu. Ndolondo yayo. Kwateri mapu. Yamukapuone vanu. Denjikere dzavo. Ukundinzwere. Ivi ndindoisiya. Nekwamakapai. Nevecha makatakura. Ukundinzwere. Nechamakasiya Mozambique. Mozambique makasarei. Kune dombo ririko. Dombo iro rine chigaro. Ndopakati msikana akuya. Achibva kumiri. Ane kahanda kakadai. Vanhu vekungoti kambo. Kanganako. Iyo iri shumba. Achitsiridza nore. Kuti achauya achakura vana. Kusvika nyika ino. Ukundinzwere. Muri vatete ndozo nanchitaure. Kuti kana ndakutaura zvekudenga ndiri kumiswa. Kunzwana uyangu. Iri kuperetera. Ndezvo chose. Saka ndinotana babo wenyu. Auye tigare pasi. Ndikupai nhoroondo yenyika yenyu. Kwainobva. Nekwainoenda. Ukundinzwere. Nepamasvika apa. Netinodiwa. Nebasa rayo. Nenhau dzayo. Nezvamakapakata. Muchibva kumusoro. Muchiuya kuno. Kuzogara kuno. Ukundinzwere. Yaive sango. Ndanga asina munhu. Yaive nemandoonera pi. Vakati mbuya wenyu vauya. Vakataurira chi. Kaimende kuzakuja wene wana wangu warikuya. Vandasiya. Vakanga wasara kutanzania. Kundinzwere. Vako vakasara nekuzimbabwe. Vanotaura rurimi rwechona nhasi. Vanga vari mutanzania. Kundinzwere. Vachiuya kuno. Tanzania makagara kuno. Vabva vasara vakagarako. Ndonzwa Arusha. Kundinzwere. Saka ndikuperetera nawe yakanaka. Kuzosvika vafamba vasvika nyika ino. Kundinzwa. Saka ndine nhau. Ndinoperetera. Vakauya vakakukuchira. Vakauya vakatakura. Kunzwa nhau yangu. Mamiriro ayo. Ndezvenyika yenyu. Ndintaure ndizosvieto chese. Regai ndiimbe. Ine Mwari betserwe naye. Imbe chese chisi. Musoka Jesu. Vaive nedombo. Vairoro richiripo. Ravaiti ndoma anga akarara. Asi dombo iroro haripo. Ranga rakavhara gunhu. Unoziva here? Rakaendepi? Rakabva. Rikaendepi? Rakauya akomana. Cherera nawe andiri kuchauya. Rakauya riripi? Riri nyika ino. Kundinzwa here? Ana baba azive. Kana parigere. Kunzwa nawe andiri kuchaura. Saka ndiri kuti parakafamba richisunda. Parakasunda. Kaisunda zombwe. Kubva kwamutare. Kundinzwa here? Richifamba richikura pasi. Kusvika razoenda unomira kwamureu. Saka rakamira ravigwa mudziwa. Kunyika ino
ere zandiri kuperetera Saka ndakaenda newe. wasakandakana newe achikuratidza dombo rakacherwa richicherwa pakati pacho rine mutswi panorondwa nevarume imomo ndo mariri imamuzivi imi munochema nhamo nekutambudzika munyika ino Nokuti hamudi zvenyu munoda zvivaridzi munomhanyira zvavatorwa imi ndozvamunoita imi munokomana ndozvamunomhanyira imimi kunzwa zvandiri kutaura saka ndikuti wakambotarisa here panoitwa gungano reutongi munyika muno pane mabhiza nevarume vane miswe yakareba kudai inenge matoki unoziva tinorevei ndezvevarungu zvavaita tinofa tichidada nekuti takauraya kristu ndozvo zvinoreva zviya zvavanenge vatakura zviya ukundidzwa here akachitanga samahachi zvinenge zvakadai zvimhanya pamusoro kudai ndozvo zvinoreva zviya tinofa tichidada takamupona kristu nekuti aive munhu mutema ukundidzwa here Saka ndine nawo vakomana nekuti kandakuperetera zvinokuudzai zvekuita tigadzirise zvakanaka-naka naudzenyu ukundinzwa here wakamboenda here kuparamendi une nyanga here mbiri dzakadai dzirimo dzakadaiwo Ndedzei Dzenzou nedzedzou Handizve handizvo here Ndozakakomba ndodzakagara Zvavanotoreva ipapai ipapai Mbuya wenyu nehanda iyo aiyeranzou Urikundinzwa ukundinzwa here Saka vakabvatora nyanga saka nyanga dzavakomba chigaro kuti vanhu vatema vanofa vachitambura ukundinzwa here ndavende kutaura muri vana vadiki vakomana imimi kana ndakuzotaura kunhau dzandakutaura idzi saka nyanga idzo dzavakaisa kudai vatakomba chigaro mukundinzwa here munofa muchitambudzika imi muumambo munahwo nyika iri yenyu ine vanhu vatema mukundinzwa here ivo vachikusekai zvavo vakagara chavanoita chete kuya kuzopamba upfumi hwenyu vachitakura vachienda nahwo vachitora vachienda nahwo mukundinzwa here zvipianiso zvitatu handindi kutaurisa saka nanzi ndiperetera Zvakanaka zvakanaka vakomana saka ndiri kuti Mangwana pamberi apo ndichakutumai ana baba imi ende mutaura nababa wenyu ndoda kuita bira renyika ukunzwa ndikutaura noitwa nemasvikiro nevanofunga kuti vanobatwa nemweya wamwari nevaprofiti kana ana guta vandovada mukundinzwa here ngavauye tiite mutambo wacho tibva tagadzira zvatikugadzira pano ukundinzwa here mupiwe umambo hwenyimi wamakabva makadengezera kumusoroko muchiuya kuno ukundinzwa here ndanzi nditaura izvozvo ndatopedza kumazwi zvipianiso zvitatu tose tisimuze maoko edu tisongeze kudenga kuna mwari Yeah.
Kupita mvura iri mpia. Roba ndaitira posa zvandakuvaitira. Fasha ile. Ikutangu irikufasha ila ule. Irikutangu mbiezo pamoto saka mvura irikusumbuka zoita mvura kana yakupisa zviya. Sasa ni pamoja. Sasa unaona kama kutoka unasone kwa hapa ilikuwa ni kale baba Tanzania baba unaona ulikuwa hata kwa baba unaona karibu ile maringa ya ilikuwa kuchukua oira kwa yote Vyanzo vitatu. Yanga ichidini. Kuita sendika yaka kazi kwa pachoto. Dozwaona. Dozwamaona. Timbe kushomalana. Timbe chit. You spin dice alone a threaten, shoot it.
Amen. yakatowandisa kuti muchete yakatokurisa saka mbiya iri papa iri kubikira iwewo zvakanaka iri kubikirani pane musikana auya anga achigamina auya ari kupi auya nepchimbo asingafambe anga akabata semugoti Thank you.